vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane mwana wake 1. Mwana wangu uyu akanyora form 4 yake last year. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndainge ndichishanda pakampani ndiri secretary. Nekuda kwekuti ndakazotanga kuchiva manager wangu. Apa iye ainge aine mukadzi wake nevana vavo. Handina kuita kana basa nazvo. Ndainge ndichingoda manager ivavo. Mushure mekunge ndavachiva, ndakabva ndazofunga nzira dzekuti ndinge ndichipinda murudo navo. Ndakabva ndaenda kune imwe n'anga ndokubva ndanopiwa mushonga uyo wekuti ndinge ndichiisa muchikafu. Ndavakumba ndipo pandakabva ndabika mamwe mascones, ndokubva ndaisa mascones aya andainge ndabika mulunch box. Ndava kubasa ndakabva ndaenda nawo mascones iwawo. Patea time ndakabva ndapa manager vaya mascones, ndakavapa ivo havana kana kumboramba, ndokubva vadya zvavo mascones aya. Kuzovira kwezuva iroro, inini namanager ivavo takabva tatoenda tikanorara kulodge, zvekuti ainge aine mukadzi hapana kana akamboita basa nazvo. Tainge tatonyura murudo inini namanager. Ndakazodzokera kun'anga kuya ndikabva ndanopiwa imwe hari pamwe nekuisa zita rake nekutaura zvese zvandainge ndichida kuti iye ange achiita. Ndakaramba ndichiita izvi. Dzamara auya ega, murume nemabhegi, akati anoda ini. Mushure mekunge auya kumba kwangu achindiudza kuti iye ainge asarudza kuti ange achipinda murudo neni, ndakafara chaizvo because uyu ndiye murume wandainge ndichinzwa kuti ndinomuda mubhonzo chaimo. Murume uyu munhu aiva nemari dzake, ndiyo imwe yainge iri reason yandainge ndada paari, asi haina kuzobuda sezvandainge ndatarisira. Zvadaro ndakabva ndazosiyiswa basa ndokubva ndagara zvangu pamba, zvese ndainge ndichiitirwa. Asi stress yangu yainge iri pakuti nguva zhinji ainge achingotaura zvemukadzi wake uyo waainge akasiya nevana. Ndakabva ndadzokera kun'anga kuya ndikabva ndanonzi ndainge ndichifanira kumwaya bute iro rainge rakasanganiswa nemamwe airakidza kuti ainge ari madota, but madota iwawo ainge ari manyoro awo ainge akaiswa mubute. Ndikabva ndanzi bute iro randainge ndapiwa ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunorimwaya pamba pemukadzi wacho iyeye. Zvinhu izvi ndaifanira kuzviita usiku. Ndaiti kana ndikapinza ruoko rwangu muplastic iro randainge ndatambidzwa rainge riine bute nemadota awo airakidza kuti ainge akanyorova, ndainzwa kupisa sekunge madota iwawo ainge abviswa mumoto. Ndakati ndapiwa bute riya rainge rakazanganiswa nemadota ndokubva ndazoenda kumba kwemukadzi uya, but zvinhu izvi ndainge ndakazviudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizviita huri usiku. Ndakabva ndaita zvinhu izvozvo asi hazvina kushanda. Ndokubva ndapiwa wekuti mwana wacho pavana vake ange achigara achingorwara. Ndainge ndakaudzwa kuti mushonga wandapiwa unokonzeresa kuti aite kenza ende asambofa akabata mwana mumaoko ake, naiye wacho ange achizofawo. Izvi zvakabva zvashanda. Ma-updates ose ndainge ndichipiwa naHabi because iye murume uyu ainge achindiudza zvose izvo zvainge zvichiitika kumba kwake. Kunyangwe paya patakatanga kudanana ainge achindiudza zvose zvinogonekanwa nezvose zvinotadzwa nemudzimai wake. Saka inini ndainge ndichingovavarira kugadzirisa zvose zviya zvainge zvichitadzwa nemukadzi wake. Nguva zhinji ndaitomunzwa achitonditenda kuti dai mukadzi wangu achidai handiti ndingadai ndisina kana kuzombobuda kunze here, but ndainge ndingori mubishi rekuti ndinge ndichigadzirisa mamistakes awo
ainge achindiudza kuti ndiwo anogara achingoitwa nemukadzi wake. Hari yangu handina kusiya kuikurunga usiku nekutaura zvandinopa pamurume wangu. Mukomanashi, ndakazosvika pakuvakisirwa 5-roomed house, ndimo matiri kugara inini nemurume uyu izvezvi. Ndiri zvangu pabarika, but harisi barika riya riri official. Kana ari mukadzi mukuru wemurume wangu, munhu anotonamata zviya zvekurevesa, but ndati chese chandinenge ndamurongera hapana kana chinombobudirira. Mukomanashi, ndiri kureurura mabasa andakaita. Izvi ndakazviitiswa nekuda kwekuti ndainge ndichingoda mari. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Asi please ngatitaure navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Hei, kubatira umwe munhu mushonga sandi chinhu chakanaka vedare. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Asi please ngatitaure navo mucomment section. Pandisina kunzwisisa ndeapo pekuti cancer. Vahanzvadzi, ndinokumbira kuti muzodzoka muchindiudza kuti cancer manga muchiti cancer iyo makaita zvekuita sei kuti mwana waamai guru ange achizorwara necancer, plus pamwana wamuri kureva kuti haafaniri kuti ange achizobata mwana muupenyu hwake. Manga muchirevera mwana waamai guru here, kana kuti ivo amai guru ndivo vasingafanirwe kuti vange vachizobata mwana muupenyu hwavo zvekare? Zvakangooma hazvo vedu we. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndine makore 55 ekuberekwa, but ndiroda kureurura kuti ndakauraya vamwene vangu, but zvinhu izvi ndakazviita panhamo. But mishonga yacho yandainge ndapiwa, ndainge ndakangoudzwa kuti zvinhu zvacho zvandichazoisira vamwene vangu muchikafu zvichazovauraya pashoma nepashoma. But zvinondirwadza, mafiro acho akazoita vamwene vangu. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti ndakaroorwa nemurume wangu. Tainge takasanganawo mudhorobha muHarare, munova muri imo mandakakurira. Iye ainge akauyawo kuzotsvaka basa muno mudhorobha reHarare panguva yacho iyoyo, ndokubva andipfimba. Takati tava kudanana, then ndakabva ndaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndokubva taita zvekutizisana. But handina kuziva kuti mukomana wangu uyu wandainge ndichidanana naye kumusha kwavo aitovawo neumwe musikana wake uyo waainge achidanana naye. Ende vanhu ava kunyange pandakazoenda kumusha zvairakidza kuti vainge vakagara vakadanana kubva kare nakare, ende vabereki vavo vose vainge vachitozviziva kuti vana ava vanodanana ende vanofanira kuti vange vachizoroorana. But murume wangu iye paakazouya kuno kudhorobha reHarare, paakazosangana neni, akabva akanganwa nezvemusikana wake uyo waainge asiya kumusha. Iniwoko ndaigozivei? Ndaingozviudza kuti ndazviwanirawo mukomana wangu wandinoda. Ndabatira pamuviri kudaro, tatizisana. Then murume wangu akabva ati ndinofanira kuti ndinge ndichienda kumusha kwavo, nekuti zvainge zvisingaite kuti tingoramba tichingotenderera tiri muHarare. This was after 2 years tabva mukutizisana inini nemurume wangu. Murume wangu paakazozvipira kuti ange achienda neni kumusha kwavo, tainge tava nemwana wedu 1 musikana. Takasvika kumusha kuya ari manheru, but kunyange zvedu tainge tasvika usiku, but ndakaona kuti pamusha apa ndainge ndisingatombodiwi zvachose. Welcome yacho yainge isiri right, especially welcome yandakapiwa navamwene vangu yainge isina kana kumbonaka zvachose. From the very first night randasvika pamba ipapo mukoma, handina kana kumbogara ndarara. Ndaingoti kana ndikarara ndobva ndatobatwa nedzikirira. Ende ndaiti mukunopepuka ndobva ndanzwa sekunge mumba mandainge ndivete nemwana wangu nevamwe vanatete vangu, nekuti vamwe vanatete vangu vainge vari vadiki kwandiri, ndivo vandainge ndichirara navo. Ndaitoonawo kuti ivowo vanenge vakapepuka, zvichirakidza kuti dzikirira iro rainge randibata ndo dzikirira rainge rakavabatawo. Saka ndakangoona kuti
panapa kugara kwangu kuchanetsa. Zvemumusha imomo zvainge zvisina kana kumbogara zvawirirana neni zvamuchose. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakati ndapedza 2 weeks asi ndainge ndanzwa nebasa kusvika ndazofonera murume wangu kuti ange achiuya kuzonditora. Murume wangu akati auya kuzonditora ndokubva ndadzokera kuHarare. Plus pane mamwe mashoko ainge ava kubuda mumuromo mavamwene vangu vachiti uri mbodza ndokusaka wakazvara mwana musikana. Ndairwadziwa ndichiti kana ndaenda kumvura ndaimbochema ndakagara pachirongo. Ndainzi ndiri simbe ende ndine utsvina, asi ivo tezvara vangu vaimbozamawo kuti vange vachitsiura vamwene vangu pano nepapo, but zvaisamboshanda. Murume wangu paakazouya achinditora, then mwana wangu takati tichingosvika muHarare, mwana ndokubva atanga kurwara. Mwana akatanga kurwara zvisina kana ani akamboona mukomanashi. Ivo amai vangu vakabva vanditora kuti tinge tichifamba nemwana. Mukunofamba nemwana takabva taenda kune vamwe vainge vachiita zvemasowe. Panguva yacho iyoyo pandakazvara mwana wangu, izvi zvenguo tsvuku zvainge zvisati zvava kumbozivikanwa. Taitoti kana tikaona pamba panenge pakasungirirwa micheka mitsvuku taitomhanya tichitiza tichifungidzira kuti munhu iyeye anoroya. Munhu uya ainge achitibatsira akabva ati mwana wangu kurwara kwose kwaainge achiita inhau yekuti vamwene vangu vainge vachida kumudya kana kuti vange vachizomushandisa kana kumusiyira mabasa avo euroyi awo avainge vachiita. Saka munhu uya akabva ati ndiri kuda kuseta muteyo pamwana uyu. Kana vamwene vako vakangozama kuti vange vachidya mwana uyu, shamwari dzavo ndidzo dzichazovadya. Ndakabva ndapiwa imwe yainge yakaita kunge powder. Imwe yacho ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichibikira mwana paya pandinenge ndichimubikira porridge remakuseni, imwe yacho ndinge ndichidya. Then ndakabva ndapiwa zvekare imwe powder yainge yakaita red. Ndikabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiti paya pandinozoenda kumusha, paya pakunobika ndinofanira kuzoisa powder. Ndaifanira kuzoisa munamato iwoyo muchikafu chandinenge ndabika. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti vatezvara vangu vakabva vazofa. Inini nemurume wangu ndokubva tazoenda kumusha kuti tinge tichienda kunochema tiri tose baba vemurume wangu avo vainge vabva mukufa. Saka tiri parufu kudaro ndipo pandakazowana mukana, sezvo ndiri inini wevamwe avo vainge vari kumapoto. Pandakaudzwa kuti amai vainge vachida chikafu, pakunopakura paya ndipo pandakabva ndaisa powder iya yandainge ndapiwa semunamato ndokubva ndapa munhu uya ainge atumwa naamai kuti auye kuzotora chikafu. Zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti vamwene vangu vakabva vashayika zuva iroro. Ndakarohwa nehana asi ndakazvishingisa. Pakaitika nhamo mbiri pamusha chikava chishamiso. Zvino mukomanashi handichakwanisi kugara mumba nekuda kwekuti ndinogara ndichingoona vamwene vangu. Vamwene vangu vanenge vachiuya kwandinenge ndiri. Zvinhu izvi zvinowanzokuitika kana ndiri mumba mangu. Saka nguva zhinji ndava kungogara ndiri kumba kwana amai vangu, asi murume wangu handina kumuudza chikonzero. Mukomanashi ndatambura nesikireti iyi. Ndinokumbirawo kana kuine muprofita wamunoziva andibatsire. Ndinoziva kuti zvinhu izvi zvandakaita zvinokwanisa zviine ngozi mukati, but ndiri kuda munhu anokwanisa kundidzikamisira mweya wavamwene vangu because ndaneta nekungogara ndichingovaona. Hey, vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi inini naamai vangu takaita go back to sender, then vamwene vangu ndokubva vadyiwa nevamwe vavo. But now mweya wavamwene vangu wava kungogara uchingondishungurudza. Ndibatsireiwo hama dzangu. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Makadii mukomanashi? Mukomanashi ndauyawo kwamuri kuti mundibatsire chitupa changu vigai. Kana muchikwanisa kuita kunyora muchainye kunyora. Mukomanashi ndiri mudzimai ane 38 years. Ndine murume wangu tine vana vedu 4.
Saka kugara kwedu kwese mukomanashi, murume wangu mumwe wedoro zvakanyanyisa zvokuti unotoona kuti wewe nzvimbo yako hapana. Doro rake ndo rinotoita kunge ndiye mudzimai wake. Saka tagara kwenguva refu mukomanashi, zvinhu zvichingoitika. Murume wangu munhu asina kunondiwana, murume wangu munhu asina hanya kana kuziva hama dzangu. Ndanga ndakagara ndichiti rimwe zuva zvichaita zvakanaka tiri pamwe chete, akazoitawo shungu, asi unoona kuti iye shungu haana. Ende munhu uyo anotonwa doro riya amastrong stuff aya zvokuti ngazvindiuraye kana kuti ngazviite chimwe chinhu, munhu asina hanya kana neupenyu hwevana. Saka tasangana nemachallenges akati wandei mukomanashi. Nyaya yangu yakareba asi rega inongodambura dambura. Saka mukugara kwedu kwese mukomanashi, ini ndiri mudzimai wekuti ndakangozviudza kuti chinongonzi rudo ichi, ndofunga zvinhu zvinongoitika vanhu muchangotanga kuwanana. Hazviko, ndagara ndichingotozviudza mupfungwa zvangu kuti it doesn't exist zvinhu zvakadaro mukomanashi. Zvokuti iko zvino nedambudziko ratakasangana naro last, ndakatosvika pakurwara depression kwe3 months, zvokuti kubva ipapo nemurume wangu tava negore rese hatisangane pabonde. Tinongogara chete kugarira vana, iye haabvunzewo ini handibvunzewo. Saka nekufamba kwenguva mukomanashi, ndazosvika pakuwanawo shamwari yangu, handinotiwo shamwari yangu wandiri kufambidzana naye kunze. Asi munhu wandiri kufambidzana naye kunze akuda kunondiroora mukomanashi, ari kuda kunondiroora, ende iniwo shungu dzangu dzekuti ndiwonewo murume anondibvisira. Saka murume uyu akuda kunondiroora mukomanashi, asi ndichiri mumba memumwe murume nevana. Saka takanetsana nemurume kumba, tikasvika pakumutsa kuti ndoenda hangu kana kuti iwe wako woenda, nekuti kugara kwedu kwatiri kuita nekunetsana kwese kwatinenge tichiita zviri kukanganisa vana pfungwa. Vana vanokura vane pfungwa dzisina kunaka. Saka kureva kuti pamwe hatina kufanirwa kugara pamwe chete. Saka handizivi mukomanashi, nditurekerewo kuvamwe ndigonzwawo mucomment section kuti vanoti kudii, nekuti ndoupa ndamireko zvino ndakawana shamwari wokuti ndakutonzwa kuti kune chinhu chinonzi rudo iko zvino maringe nemunhu iye akauya muupenyu hwangu, ende munhu akuda kunondiwana. Ndoita sei kuvana veZimbabwe? Vandibatsirewo. Ndoita sei? Ndinodawo maadvice evamwe kuti tigone kurarama zvakanaka tichienda kumberi. Ndibatsirei mukomanashi, kana muchinge maturika mondinotifayawo mukomanashi. Ndakumbira muchinje yenyu voice kana kunyora muvige chitupa, ndatenda hangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, tingavapawo advice yakaita sei? Hanzi mushure mekunge ndashungurudzwa nemurume wangu, ndakabva ndaitawo gumbo mumba gumbo panze, ndokubva ndasangana nemurume ane rudo. Murume uyu ava kuda kundiroora. Zvino ndozvifambisa sei? Please ngatitauri navo vahanzvadzi vedu ava. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.